Zvino ndagara naChipo. Sekuziva kwenyu kuti Chipo ndiye munhu anga ari padhuze dhuze zvakanyanya naTeri. Ndo dhuo yanga ichingotaurwa yanga ichipisa. Chipo nematambudziko kawo. Aiwaonekwa Uncle Saints. Handiti kurasikirwa naTeri ndofunga nguva dzedu zhinji taita mainterviews edu taisangana muina Teri, kunyange vanhu vese vaingokuonai muna Teri. Kurasikirwa naTeri kunorevei kwauri? Zvinhu zviri kundirwadza singaite kusvika right now handisati ndazvibhilivha kuti Teri hakusisina, because ndajaira kugara ndinaye. Most of the time ndaive ndina Teri, even pandauya panapa ndinenge ndingori naTeri, saka zvinhu zvichiri kundinetsa kuti haapo. Zviri kundirwadza. Hazvisati zvanyatsogamuchirika kuti zveshuwa Teri hatichazova naye. Right, muchiimba imimi pamakanga muchiimba naTeri, ndepapi pamakaita show yauchiri kurangarira kuti Teri ndichanyanyisa kumurangarira pashow yaya takaita zvinogara zvakadaro? Teri iye aifarira show yatikaita kuKadoma. Yatikaita akatombozvitaura yatikaita kurimuka stadium. Show iyo hafu yakaikanganwa because yanga ikazara vanhu, so zvinhu zvakamufadza neniwo zvinhu zvakandifadza, saka show iyo I think ndo yandicharamba ndichirangarira Teri nayo. Handiti muindustry yemuZimbabwe, music industry, paart in general, ndezvipi zvatingati tarasikirwa nazvo panguva inoyi mukurasikirwa naTeri? Teri munhu anga ari multi talented, ende munhu anga aine chipo. Masongs ese aya ndiye ainyora. Alright. Ainyora, aigona kuimba. Inini chaiye handaizvigona zvaiita Teri. Saka munhu anga aine chipo chakanyanya. Saka kumusic industry tarasikirwa zvisingaiti. Tarasikirwa. Manje manga musina mashows here amamuinawo? Tanga titori nawo, mangwana chaita titori neshow kuchiweshi. Saka tatokansela, hatichatoiti. Manje Chipo unzwa kuti ndiri kutraya kuda kuti nditaure kubatikana, ndichiri ndakatobatikana zvakanyanya, nokuti nguva dzedu zhinji tai tikasangana naTeri indaizonzi mutwini waTeri. Vanhu vaizoti tikaposta vakatoona kuti angoona Teri here pane zvakaitika apa. Zvikiro kuti zviri kutibata nesu. Program yakamira sei pafinance? Teri ari kuradzikwa mangwana hanzi service iri kuitwa na11. Ari kuradzikwa kuZororo. Asi ari kuchemerwa kuno kumba kwavo kuchitungisa kuzengeza 4. Saka izvezvi takuenda kumutora board. Alright, thank you so much. Tichirega kumumhanye munoita basa. Thank you very much. Thank you so much.